Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe. Regai tisangane masikati ano patiri kupanana ma-updates panyoka yemabhunu channel updates. Chekutanga tinoti Mwari wamasimba ose ngaaramba achikusimbisai. Mwari ngavazokurangarirai nemhuri dzenyu. Mwari ngavarangarire Afrika. Mwari wamasimba ose ngaatipe kusimba sevana vachiri kunzwa vachitemwa dzinobuda ropa. Tigone kunzwisisa muvengi waita kuti tive panzvimbo yatiri. Mwari wamasimba ose ngaatipe mweya wehumwe chete kuti tigone kuva a common idea and a common objective pakurwira upfumi hwenyika. Toda kuti nditaure nevanhu nhasi kuti dambudziko ratinaro nderekuti hatisiri kukwanisa kusvika panyatsu yenyika kuti tigone kuyamwisa umwe naumwe wenyika ino, nekuda kwekuti utongi ndo huri kutibatira maofisi nhasi. Ndosaka makanzwa kuti vakaimba vachibva kuhondo vakati nyatsoteerera unzwe kutonga nekuti muhofisi muna Bhobho. Ndo dambudziko ratakaita muZimbabwe senyika, ndo dambudziko ratakaita muAfrica as the continent. Hatina kuwana mukana wekuva nevatungamiriri, asi takapiwa vatongi. Vatongi vakauya vakazonogara mumahofisi, mahofisi akange ari mahofisi aishandiswa nevarungu, mahofisi akange ari mahofisi akava ndiwo ma-authors of division yatinayo. Asi wedu Mutema paakauya haana kukwanisa kuriga system yemuchena pasi. System yemuchena inoshanda sei? System yemuchena inoti wekoko ngaaregedze kuuya kuno, wekuno ngaaregedze kuenda uko, nekuda kwekuti vanozviziva kuti panosangana vanhu vatema panova a common idea, uye zvakare vanhu vatema vachinge vasangana vachatsvaga a common agenda yekurwira nyaya dzehupfumi. Ndosaka makaona kuti legacy yakasiyiwa nemurungu panyika yevatema ndeyekudivhaidha, tichichema nemabhodha nhasi, tichichema nematribes nhasi, tichichema nezvese zvatiri kuchema. Elementi yokushanda pamwe chete sevanhu vatema ndo yakabviswa. So wherever pamunoona paine ruoko rwemuchena, muchaona kuti pane dambudziko rekupesana kwevanhu. Wherever pamunoona system yemuchena ichirwirwa nemutema, pane nyaya dzekupesana kwevanhu. Asi vakataura chirungu kuti tangira vanoti divided we fall, united we stand. Zoreva izvo kuti kana paine kubudirira kwevanhu vatema, chinonzi kubudirira chinotangira pakubatana. Kubatana ndiko kwatinoda sevana veZimbabwe. Kubatana ndiko kwatinoda sevana veAfrica. Ndinowanzoda kutaura ndisina kunanga Zimbabwe nekuti the political matrix iripo vashoma vari kuinzwisisa. Matambudziko eZimbabwe ane chekuita ne-the global political matrix iri kutambwa. Haisiri nyaya yekuti Mnangagwa ari kuba chete, haisiri nyaya yekuti zvigananda zviri kuba chete. Ndava ipapo chero zvazo tichiluza ma-followers, I am not going to stand and be quiet. Handisiri kuzosiyana nenyaya yekuti ndikuzivisai kuti pavavengi vatakatarisana navo zvigananda nemutungamiriri wenyika, there is a behind handler ari kushanda nevaruma. Iyeye pavavengi vedu kana tikasamuona ticharamba tichiita dambudziko.
Pamakanzwa ndichitaura mashoko anoti the biggest enemy is the system. System iyoyo haisiri yedu. System iyoyo ine varidzi. Varidzi vacho ndivo vari kutanga futi nhau dzecorruption munyika. Ndo saka muchiona kuti Zimbabwe tine economic and political sabotage irimo nekuda kwekuti ndo inoshanda. System iyoyo nesu vana veZimbabwe tinofanirwa kunzwisa kuti muvengi. Ndo saka muchinzwa tichiti inini I am not a pro-fan yekuti ZANU-PF can be better under General Constantino Chiwenga. I am fighting for the transitional government which is inclusive. That government must be presided over by the military, because we need the military element to fight the system. System iyoyo inotsvaga kuti ti undermine the constitution iripo nema policies ayo, because it's not working. So we need a total turnaround and the re-establishment of new policies which are going to work for the people of Zimbabwe. Ma policies aripo anochengetedza mtemo inosungirira chete, haachengetedze mtemo inosimudzira vanhu. Saka takarwa hondo yechimurenga, tikawina kuzvitonga, tikatora simba rezvematongerwo enyika, asi hatina kutora simba rezvekukontrola upfumi hwenyika yedu. Ndo saka muchiona kuti nanhasi hausiri mukati mamaoko edu. Nekuda kwekuti hurumende yakanga yaiswa ipapo yakanga yakapledja kuti inotenderana nemitemo inosungirira vatema. Saka system yeZANU-PF as a whole will never save the people of Zimbabwe. System yeZANU-PF haigone kupa madzibaba edu mudya ndigere. System yeZANU-PF haigone kupa vana gogo vedu mari senior citizen. System yeZANU-PF haigone zvakare kuti ipe vana vedu mabasa. System yeZANU-PF haigone kuti ichengete hunhu pakati pevanhu vatema kana kupromota unity. Ndo saka makaona tichinzi election system inenge iri yemapato, vanhu ngavaende muzvipoka. But mukazvitarisa tese hatisiri kupusha the progress of the nation. We are pushing our agendas and ideas dzekuti topinda sei mupower, totora sei simba rezvematongerwo enyika. Kana tatora simba rezvematongerwo enyika, hatigone zvakare kuseva vanhu vatinotonga. Ndava utungamiriri haupo, inyaya dzekutonga. Asi tinoita ushamwari nekukwira mabhazi, nekukwira ndege tichienda kumasamiti gore negore. Saka we are facing a more complex problem as the Africans and the Zimbabweans. To bring down a borrowed system yakatigadzirira a puppetry government. Ndo saka makaona zveZANU-PF payakada kutanga kuita step forward of economic recovery, vachitora land nenzira yeland expropriation, vakatanga vaitwa in economic sabotage. Ndava inzira dzemuvengi dzekushandisa vanhu vatema nekuvasunga dumbu kuti vatore political decision. Hatigone kurarama tiri pasi pe-puppetry government forever. This is the reason why tichiti tiri kuda masoja edu kuti ngavasunungurwe, uye masoja edu vagotisunungurawo nesu. Ndava every time pavari kusimuka they are protecting power. Nekuti ndo zvakaita system yematongerwo enyika. Matongerwo enyika ndekuti ndini ndiri mupower, then I'm the boys of the colonizer. Ukama huri pakati pevari muofisi nevari kutisungirira panyaya dzezveupfumi ndokutenga nekutengeserana.
So first thing masoja edu anofanirwa kusimuka. They stand defiant to this system and their defenders. Vomira nevanhu nekuti upfumi hwenyika hauvakiwe nekutora zvatinazvo zvicherwa zvedu tozviendesa in raw form. Hakuna upfumi hwenyika hunosimuka nenzira iyoyo. Asi the current administration iripo, because it has got handlers, they can never advocate for someone to come and start stimulating our production using our raw materials which we are having, because they have got an agreement. The colonial obligations dzavakatarisana nadzo hadzivatendere. Saka pasina President Mnangagwa nezvigananda zvavo, nekuti ndiwo musuwo uri kubudisa upfumi munyika. Asi there is a military force behind. The military force needs to confront the military force of Zimbabwe. Masoja edu uyai kuma inboxes kwedu titaure nemi. Sezvamuri kuita ma war veterans. We are facing a global crisis panapa yaita kuti ndo dambudziko ratinoti kana tikatadza kukonfronta neangle chaiyo, vana vedu vanosara vasina nhaka. We are not fighting for an individual to be in power. Hatisi kufaitira kuti munhu umwe chete apinde mupower. Hatisi kufaitira kuti General Chiwenga vapinde mupower. As long as they are going to inherit the system erikushandiswa neZANU-PF, kana mapresident nevese vari muzvinzvimbo zvekutonga vanogona kukutaurira kuti naivo havana ugaro. Saka tiri kutsvaga kuti tisununguke. There must be a military force in Zimbabwe and Africa as a whole, kuti ti destroy the system inopromote division, to destroy the system inoita siphon our natural resources kuti dziende kunze kwenyika, torarama nema-AIDS isusu. Iri kupromota system inoita kuti vana veZimbabwe vese vanofanirwa kucontributa mukukura kweupfumi hwenyika yavo vabudiswe mukati menyika iyoyo. Hakuna kwatinogona kuenda kana tisina kubata dambudziko iroro. Tingangorwira nekurwisana nekuti the political tug of war yatinayo seZimbabwe inyaya kuti ndiani anopinda mupower uye anopinda sei. Asi handiro dambudziko. Nyaya iripo ndeyekuti kana wapinda mupower chii chauchaita kana wava mupower? Unaro here simba rekuti uite zvinhu izvozvo? Takambokupai example yekuti nyaya yedivision and fighting for power ndo yakakonzera kuti Libya ive iri zvairi izvezvi. Mukazvitarisa kuti mukabvunza vana vekuLibya kuti nguva yamairarama pasi paMuammar Gaddafi nenguva yamakurarama nhasi, chii chiri nani? Vanonyatsokukutaurirai kuti zvaitove nani munguva yaMuammar Gaddafi. Ndava nyaya iyoyo ndeyekuti akasimuka akananga pasystem, obva avhara kuti hakuna raw mineral inobuda munyika muno. Kana iri nyaya yeoil, muno ndo munogadzirwa oil yacho. Togadzira mareserves edu muno, vanotenga motenga the finished product out of this. Ndo zvinosimudza upfumi hwenyika. Kana muchingori nemaChina vari kuchera goridhe vachiribudisa rakadaro, hakuna kusimuka kunoita mwana weZimbabwe kana musati makugona kugadzira a purifying factory yekuti mugeze goridhe renyu, mogadzira a production company inogadzira ma finished product, mo exportawo zvakaperera. Hazvitombode politics zvatiri kutaura pano, because there is a massive force behind which is prohibiting this. Zviri kurambidza izvi haasiri Mnangagwa chete, inotori force mabosses ake. Saka we don't need to confront a person, because tika confront a person tinosvika panguva dzekuti tinochinja utungamirira pasina chatinobudisa. The person is a problem to the Zimbabweans again. But we need to bring out the person and the system. That is why this start out Inini never ever misread me. I'm not advocating for anyone, not even Nelson Chamisa, not even Constantino Chiwenga. I'm converging with the people who understand as a true. And I'm canvassing for the total change and bringing down of the system. Those are kandichita hakuna chinobuda kana army yedu isipo. Kudya kwavari kuita makabeji nasi.
vachidyira cabbage mavari mumakamba inhau dzeupfumi hwenyika husiri kugona kushandira nyika. Kare vaidya vachivhura magaba ebeef varume vaya zvavanonyatsoziva. So what are we going to do? They never ever be fooled. The political matrix and the system set up iyoyo inotoshandira vanoishandira. Ndosaka muchiona kuti the commander-in-chief of the Zimbabwe Defense Forces is the first secretary of ZANU-PF. But moti imimi masoja anomiririra vanhu. Haisiri nyaya yacho. We need to be civilized as the people of Africa and Zimbabwe. Chii chatofanirwa kuita chekutanga, batanai sevana veZimbabwe. Let us agree on a common agenda that we need to bring the system down. That is why makaona takazama kuintroduce signal number 3. Mukati mosha mukataura kuti titozive zvatiri kuita. Taizviziva kuti utungamiriri huripo as of now wakabatirira paupfumi hwenyika. Ndosaka takataura kuti vanota driver matrucks ari kubudisa zvinhu. Once we start protecting upfumi hwenyika, muchaona the handlers yevarume ava ichibuda. As of now, current situation, Zimbabwe is standing at 50-50. Vari kutotra kuita anozi re-engagements. Nekuda kwokuti pavakatora ivhu vakapwanya chibvumirano chekuti imimi chingogarai tichakushandisai muchishanda but imimi chitongai mumaoffices imo mutobata upfumi hwenyika. Kungotora ivhu chete vakubva vavhara mafamu ese nemacompanies ese vachishandisa an alternative government yavakanga vachida kugadzira in the form of opposition, vofanda mari dzakawanda kuti vavaise pasi pemacolonial obligations. Kuti vachinge vapinda varegedze kuita the move of taking the colonial the economic power pasine hudzvanyiriri and smart colonization. Asi vana veZimbabwe hatisati taakuinzwisisa nyaya iyi. Masoja edu nesecurity sector of Zimbabwe, please dai matenga the narrative yatiinayo, muchaona kuti vamuri kusaluta vachatanga kukurwisai. Kusvikira maona imimi mava the enemies of those who are handling you. Munenge musati mava ready. We are not fighting for anyone to be in power. We want the system which works for us as the Zimbabweans. We want the system which works for us as the Africans. Ndosaka muchiona nanhasi pari kungomuka ma-organizations ese anoita advocate for the division of Africans. Nokuti ndo pane secret yekuwa kwedu. Munozozvitarisa moona muZimbabwe muya mune ma-organizations ari kusimuka vari kuita advocate for further division. And they are getting funding. Once you come advocating for the unity of people, you seem like you are just making noise alone. Nekuda kwekuti ari kutitonga, ari kuda kuti tirambe tichipesana. Ndosaka vakasiya kama border makuti kune Zimbabwe, kune South Africa, kune Mozambique, kune everything. Vekoko havaui kuno, vekuno havaende uko. Kuti tisvike palevel yatiri. Asi vari kungoshandisa zvimapoka zvezvigananda munzvimbo idzodzo kuti vabe. Hakuna mwana ari kuwana zvaanofanirwa kuwana. Asi Africa ndo ine upfumi. Zvakapindira kusvikira vachikora chero even the African prayer yanga iri African anthem vakati ngakusimudzwe mureza than kuti ngatitaure inyaya dzekuti ishe komborerai Africa. It was imviro dzekudonha kweAfrica. Saka isusu tiri kuti the first signal of uniting the people is the sender of bringing down the enemy. Dai tabatana vana veZimbabwe ndo zvatiri kuchemera. Vese vama kuona vakushungurudzwa vana comrade nyoka yamabhunu kuti vangotaura chete vari kutanga kuvharirwa. Inyaya kuti akaiswa muoffice is bound to protect the power. He is not there to lead, but aripo pakutonga. Umbava uri kuitika muno is an orchestrated and organized crime to deprive the youth.
kubva pane zvavainazvo. Saka tiri kuti isusu, as we are rising as youth, as we are rising as the new generation, let us stand firm to fight the system and those who defend. Hazvimbovasiye vana Mnangagwa, hazvimbovasiye chero naivo vari kunzi zvigananda zvacho, ndekuti vari kushanda sesystem. Ndo saka muchiona vane ma-aeroplane ka avanofamba nawo. Zvoita sekuti munoti mpinga, but ndo ma-transportation ezviri kubiwa. Asi ari kuba iyeya asiri kuzvidya nemuromo wake, kune kwazviri kuenda. Iyeya ane eforce yaari kuisa munyika yedu pakutambudzika kwatinako. Kana tisati agona kubudisa maChina muZimbabwe, ngatikanganwei. Ndava muchaona kuti muChina anochengetedzwa naMnangagwa. China is a problem. Handidi hangu kutaura zvakanyanya, but sekutara kwandamboita kuti Zimbabwe iri pakati nepakati haina ukama hwakanaka zvakare nema-westerners vakanga vari mahandlers avo panguva dzecolonization, nekuda kwekuti vakataridza kuti vaakuona pavakatora ivhu. Chinawo zvakare yakabatana nevari kusimuka veBRICS, asi iri kurwawo neRussia pachayo. Ndava it wants to be a superpower. Now they are going to each and every African country with a gullible type of leadership. Vachienda kuno exploita ikoko kuti vabooste economy yavo vagone kumisidzana neChina neRussia, nekuti ndivo ma-superpowers amongst the people in the bid of trying to rise themselves. Ndo pari kupindawo Zimbabwe ipapo is one of the countries which is being exploited, and vari kuvhurira that exploitation ndivo mapresident yatinawo, ndiyo system yatinayo, uye zvakare ndivo futi vari kutonga. Saka muvengi wevanhu ndiari kugamuchira zvinobva kuvanhu nenzira dzebackdoor, achishandisa vanhu vakagara muzvituru zvevachena vaine ganda revatema. Ndo vavengi vatinavo. Message ino dai yagona kunzwika kuvana veZimbabwe, taigona kusimuka pamberi nekubatana kwevana veAfrica, pamberi nekubatana kweZimbabwe, pasi nenharadada, pasi nezvigananda.